vadiwa tari rugwendo kuno handei masvingo tinotsikisa zvirongwa zvakati kuti tichibata basa redu tiri paCharles Austin Hall paCivic Center kumasvingo ikoko. Vazhinji vangade kuziva kuti musi wei nedate ripi. Date redu 28 September uri musi wechina. Uyai nouwandu hwenyu. Tiri kuuya kwamuri nenyaya inogwadza iri kuitika pakati pemigwagwa yedu. Vanhu vakawanda vapera kufa. Tinohwisisa here kuti kana totyaira tinofanira kunge tiine defensive driving. Handi vanhu vemabhazi chete nevemakombi, kunyange vanotyaira motikari dzavo, kunyange vanotyaira dzemumabasa avo. Tinonzwisisa here? Ngatikurukurei pamusoro pazvo, tichengetedze upenyu. Yepiri, mutsika nemagariro nhai, zvinogashirika here kuti murume ane mudzimai wake unzi ana sawira wake wechikadzi, kana mai vakawanikwawo vonzi vana sawira wavo wechirume, otombonzi nhasi avapo vaenda kumunobvakacha neshamwari yavo, kana kuti vaenda kunodla. Imwi asi kana tiri mumaisamba show, zvese izvozvi zvinohwereketeka.